Amen family. Toda titende Mwari nemunamato ari pakati pedu. Zvinoda kuti mukati mezuva ranhasi Mwari vatibatsire tigovane mashoko ari pana Jeremiah chapter 12. Ndoda kuti tigovane mashoko ari pana Jeremiah chapter 12. Saka ndisingatore nguva ndichaverenga Jeremiah chapter 12. Mwari votibatsira tiri ipapo. Jeremiah chapter 12 papa vhesi ya 1 ndichaiverenga unosvika pavhesi ya 5 nekuti ndipo pandichamira ndiri ipapo. Vhesi ya 1 inoti, imi Jehovha makarurama kana ndichikakavara nemi. Kunyange zvakadaro ndinoda kutaurirana nemi pamusoro pekururamisa kwenyu. Nzira yavakaipa ino mufaro neiko? Vanoita nekunyengera vanogarireko vose vane rugare. Imi makavasima zvirokwazvo midzi yavo yakabata nokukura. Zvirokwazvo vanobereka zvibereko. Imi muri pedo nemiromo yavo, asi muri kure nemwoyo yavo. Asi imi Jehovha munondiziva, munondiona, munoidza mwoyo wangu kuti wakadini kwamuri. Muvakweve samakwai anondobayiwa, muvagadzirire zuva rokubayiwa. Nyika ichachema nemiriwo yenyika yose ichasvava kusvikira rinhiko? Mukane shiri zvinopedzwa nokuda kwezvakaipa zvavageremo, nokuti vakati haangaoni kuguma kwedu. Amen. Saka panapa makada tona mutauro mutangiro nita shoko panapa. Muprofita Jeremiah anotanga conversation nenzira yakatosiyana nematangira anomboita kumwe. Panapa anototaura kuti imi Jehovha makarurama kana ndichita gakava nemi. Jeremiah anosvika panguva yekuti akanga akukweshena nzira dzaMwari, kuti Mwari munombozvifambisa sei. Jeremiah akasvika panguva yekusanzwisisa kuti justice nekururamisira kwaMwari kwakambomira sei mukati meupenyu. Nekuti Jeremiah akacherechedza zvinoitika mukati menyika, kuti zvirokwazvo munhu asina kururama ndiye ari kurarama nerugare, asi munhu wakarurama ndiye ari kutambudzika. Saka uchacherechedza trend iyi kuti yakanetsa Jeremiah, nekuti anotosvika panguva yekutoti imi Mwari ini munondiziva, asi zvakadaro muchindiziva sei ndichirarama upenyu hwokutambudzika? Asi wakaipa makamusima, zvirokwazvo midzi yake yakanatsospreada zvakanaka, akararama nerugare nemhuri yake. Kunyangwe iye mwoyo yake, mwoyo wavo wavanhu vakaipa uri kure nemi, asi muromo yavo iri pedyo nemi. Kuroti munhu wakaipa ari kutaurwa nezvake naJeremiah munhu anonyengera, wekuti muromo wake unotaura zvaMwari, asi kana amabasa nekurarama kwake zviri kure namwari. Saka Jeremiah akaramba akatarisa akati, chii chinomboitika mukati menyika kuti zvinhu zviitike nenzira iyi? Zvekuti chida iwo mudikani mukati meupenyu hwako wakatombozvibvunzawo kuti sei zvichiita saizvozvo, kuti zvone vasikana vakarongeka zvirokwazvo vakazvibata ndivo vanomitiswa, avo vanzenza ndo dzinoroorwa dzichichata. Wakatombozvibvunzawo wakagara pakati meupenyu hwako kuti chii chinoitika mukati meupenyu so, kuti mbavha nevanhu vanongoita zvechigevha zvisina kururama pamberi paMwari ndo vagere nerugare mukati medzimba dzavo, asi munhu wakarurama upenyu hwake chaiwo hunonetsa, huzere namatambudziko. Tonga wakatombozvibvunzawo wakagara mukati meupenyu hwako iweyo kuti zvirokwazvo madzimai asina kutendeka kuvarume vavo, zvirokwazvo vanoita chifambi mukati medzimba dzavo, vagere nevarume vavo zvakanaka, havana kana musi mumwe chete wavakatomboiswa mbama nemurume wavo, asi uri mudzimai wakatendeka kumurume wake,
unozama zvose, asi nemurume wako inogara iri mhirizhonga, wanzwa nekurohwa. Iwe uri munhu anonamata pamberi paMwari. Saka Jeremia akati aona zvinhu zvakadaro zvichiitika, akasvika panguva yekubvunza akati, nhai Mwari, ndinozviziva kuti makarurama, mutsvene akatendeka. Handipikise panhau yekuti makarurama, asi ndinoda kuti ndinzwisise pamusoro pekururamisa kwenyu, kuti sei zvichidaro kuti mombe yemuroyi inobereka gore, asi mombe yemurombo yakabereka chimhuru chinodyiwa namapere. Kuti sei zvichidaro kuti mombe yemurombo wakarurama yakabereka mhuru inodyiwa namapere. Kuti sei zvichidaro kuti vana vemunhu asingakutye vana vemuroyi kuchikoro ipfuti dzinogona chaizvo, asi vana vemunhu akarurama kuchikoro mapadza, pfungwa dzakagomara. Kuti sei zvichidaro, nhai Mwari? Akasvika pakuzvibvunza, akasvika pakubvunza Mwari kuti sei zvichidaro, mutsvene akatendeka, kuti munhu unonamata Mwari uchishingaira mukati meupenyu hwake pakukuitirei zvakanaka, unotoda kuti akubatirei basa renyu, unoshayiwa mari yekuti akuitirei basa racho. Asi uyo usina hanya nami Mesiya ari kutoshayiwa mari, ari kutoshaya zvekuita nemari, anotoinwa kubhawa, agoishandisa kuchifambi, agodzoka nayo kumba, agoshaya zvokuita nayo. Obvunza mubvunzo iwo kuti sei Mwari zvichidaro? Mwari, ndinoziva kuti makarurama, asi ngatimbotauriranai pamusoro pekururamisa kwenyu. Ngatimbotauriranai Mwari pamusoro pekururama kwenyu. Ngatimbotauriranai Mwari pamusoro pejustice yenyu, kuti sei Mwari ini ndichikunamatai zvakanaka, ndakapinda mumereji zvakanaka, zvirokwazvo ndakapindawo Mwari Wamasimba Ose, ndakazvibata nekuzvidzora, asi tarirei muone Mwari Wamasimba Ose, mwana aramba kutobata mukati memba. Zvirokwazvo mereji yaramba kugarika, vamwene chaivo havana kundida, ihondo ibongozozo. Asi tarirai shamwari dzangu dzandakakura nadzo, dzakanga dzisina kukutya, zvirokwazvo dzaifamba nemufambiro usiriwo, vagere zvavo tekeshe mukati mei. Sei zvichiita sekunge Mwari muri kuriwadha munhu akaipa? Sei zvichiita sekunge Mwari imimi mutsvene akatendeka muri kufevhera munhu wakaipa, muri kufevhera munhu asingakunamatei, muchisiya ini muranda wenyu ndinokunamatai? Jeremia anobvunza kudaro pamberi paMwari, akukweshena kuti Mwari justice yenyu yakambokura sei, nekuti zvibereko zvowakaipa ndiri kuona zvichikura. Chero akasima mbeu dzake, aiwa dziri kukura zvakanaka chaizvo, asi kana murombo akasima dzake, dziri kuya dzotodyiwa nembongoro, dziri kuya dzotodyiwa nembwa chaidzo mukati memunda wake. Chii chiri kumboitika, mutsvene akatendeka? Titaurirei pamusoro pekururamisa kwenyu, nekuti zvinoita sekunge muri kuramba muchipa marwadzi, kana muri kuramba muchikomborera Mwari wasamunhu wakaipa. Ko venyu isu vakarurama tinokutsvagai, mutsvene akatendeka, chii chiri kuitika? Jeremia anobvunza mubvunzo iwoyo. Saka ndiwo mubvunzo watinobvunza mukati meupenyu. Ndikutaura pamusoro pako yomudikani panguva dzino, kuti pane zvinhu zvinokushinyidza, pane zvinhu zvinokutambudza. Zvirokwazvo kuti unotomboyemura kuti zviri nani kuti ndisiye hangu zvekunamata Mwari izvi, nekuti vasiri kunamata Mwari zvinenge zviri kuvafambira. Unotomboyemura kuti zviri nani ndisiye zvekuva faithful izvi, nekuti vasiri faithful vagerawo nerugare. Unotombosvika panguva idzodzo dzekuyemura munhu wakaipa, nekuti I believe pane imwe nguva yandakambosvika panguva yekuti ndakamboshanda nemumwe munhu, infact ndaimushandira pabasa pake, ini sitorina basa. That guy basa rataishanda pabasa rake rero akasvika pakundiudza kuti unoziva zvakanakira kuenda kubhawa, ndizvo tunosvika uchita mingo navanhu, unosangana navanhu vakawanda wanda, pamune muchitaura kubhawa kwekwe, mabasa nemaconnections anoita anowanika. Likewise basa rataitoshanda ipapapo ainotaura rakaitwa negirlfriend yake, akawana kupi? Kubhawa. Saka iwo zvibvunza kuti nhai Mwari, inini ndirikusvika pakushandira munhu, but ndinotoziva basa kumudarika. Ini ndamaketa pamaplatforms akakodzera kumaketwa basa, ini handisi kuriwana. Asi siye ari wana. Sei ari wana, mutsvene akatendeka? Pane dzimwe nguva unotombofunga kuti sei Mwari muchirwadha munhu ari kuita chipfambi, kuti agare nemhuri yake zvake akafara, awane imwe mari yekunwa doro, adzokere zvakaranta achifambi. Saka pane nguva dzekuti unombosvika pakukweshena Mwari, ndikuti nguva idzo dzinosvika mukati meupenyu hwako, dzinosvika mukati meupenyu hwemunhu wese achinamata Mwari. But Mwari wakaiti kudii kuna Jeremia?
vakamupindura kuti kudiko Jeremia. Jeremia vakamuti nyarara kuchema hako here, mangwana chaiye zvinhu zvinge zvanaka. Jeremia akaudzwa kuti kudina Mwari, akaudzwa kuti mangwana zvinhu zvinge zvakunakira here, akaudzwa kuti mangwana wakaipa anenge aita se aparadzwa here. Pane zvatoda kuti tidzidze mukati mezuva ranhasi, kuti kana uri mukati mamatambudziko muupenyu unotinamata upenyu hwechikristu, handisi kuda kukutengesera evhangeri yenhema, ndoda kukutengesera evhangeri chaiyo yeshoko raMwari. Mwari havana kuuya kuna Jeremia vakamubhata-bhata, havana kuuya kwaari vakamupa mashoko edzimwe hopu dzatinogona kupiwa kana tiri panguva yekutambudzika, dzirikuwa dzinozotiudzira madisappointments. Mwari vanopindura Jeremia pavhesi ya5 vachiti, kana uchinge wakamhanya navanofamba namakumbo ukaneta, ungagona seko kuvhivhana namabhiza? Kana uchinge wakagara zvakanaka panyika yerugare, ungaita seko pamatenhere aJorodhani? Amen. Mwari vatopedza naJeremia. Jeremia achema kumusoro kwesu akati, Mwari, kurambasa kwenyu handikunzwisise, justice ina handinzwisise. Mwari votoenda pana Jeremia votomuti, Jeremia, kana iwo wakamhanya nevaimhanya namakumbo vakakunetesa, unozokwanisa sei kuita mujawo nevari kuuya vari kumhanya namabhiza? Mwari zvaari kutaura pana basi zvokuti Jeremia pachavaiva mabhiza, iye achanga ari pabhiza. Pari kutaurwa nawo kuti ari kumhanya nevana makumbo vamunetesa, but vari kuuya kumashure ari kuuya namabhiza, Jeremia achiri pamakumbo. Saka Mwari ndiri kutaurwa naMwari panapa ndezvekuti Jeremia yauri kutaura ikaye nezvauri kuchema izvi, it's not an issue. Sorako handisi kukudzwa zvanaka. It's not an issue. Nhau iripo ndeyekuti unofanira kuita brace up, nekuti kuri kutoya vari kumhanya namabhiza. Kuri kuti zvauri kuona izvi nezvauri kuchema izvi zvidoko. Saka Mwari akutonga asina hanya here. Ndiri kuti kudii mudikani pane nguva? Ndiri kuti Mwari chavari kuudza Jeremia ndechekuti kana wasvika panguva yekuona zvinhu zvakadaro uri mukati mematambudziko, rega kupera mwoyo, rega kugara pasi. Unofanira kuziva kuti battle iri harina kupera. Unofanira kuita brace up, unofanira kusimba, nekuti kumashure kuri kuuya vari kumhanya namabhiza. Saka Mwari vari kuti kuna Jeremia, iwe haufaniri kutomboneta papfungwa idzi, uri kufanira kuti kutoshinge pakunamata, utosimudza kutenda kwako, nekuti rima rauri kuona ra7 o'clock manheriri ridiki, pane gwindingu richaitika na2 o'clock, nerichaitika na3 o'clock kana konochena. Zvino kana uchineta nerima repana 7 o'clock, repana 2 o'clock dzeusiku unorikwanisa here? Ko repana 3 o'clock konochena unorikwanisa here? Zviri kunzi Jeremia simba. Saka upenyu hwanoda kutaura kwamukristu wanhasi ndekuti Mwari vari kutaura neyo pano vachiti, kana wakaona zvichiitika mukati meupenyu hwako kuti uri kunamata asi zviri kuita kunge zvisiri kufamba, wakaipa ari kuita kunge ndiye ari kuhwina, Mwari vari kuti wedzera simba, rega kupera mwoyo, wedzera simba, nekuti zvauri kutoneteswako nenyaya doko idzi kezi, pamberi apo panogona kuuya dzakasimba kudarika idzi. Saka kana uri mukristu, chitosimba, kutotsanya nekunyengetera, kuitira kuti kana kuchinge kwazouya vanomhanya namabhiza, ugone kumhanya navo, uvakundi. Nekuti panapa pari kunzi naMwari unofanira kutovakunda. Saka iwo rega kuti mukristu aneteswe nezvinhu zvisina basa, netumasituations, nekungoona kuti vepanext door vanenge vari kudya nenyama mazuva ano, obva watopera mwoyo kuti sei vari kudya nenyama, izvi tiri kudya nemuriwo. Mwari vari kuti haisiriyo nyaya. Nyaya ndeyekuti iwewe unofanira kugara uri pasession, unofanira kugara wakazvitrena, unofanira kugara wakasimba, nekuti yatiri noi tiri mubattlefield, tiri kupakurwa. Hatisi panguva yamafaro, hatisi panguva yekudya. Ndiri kukutaurira kuti kudii mukristu mukati meupenyu huno. Ndiri kukutaurira kuti zvazvino Jesu achitaura kuvadzidzi vake anoti, musafunge kuti ndakauya kwamuri kuzokupai rugare, asi ndakakwigirai munondo. Saka ndiri kutaura kuti kudii? Ndiri kutaura kuti panguva dzinedzi, tiri panguva inei,
haisi nguva yekutarisa kuti vanhu vakaipa zviri kuitika kwavari, haisi nguva yekutsvaga kuti vanhu vakaipa vari kurarama sei, haisi nguva yekugodoka nekuti zvakaipa zvakuwira kusvika papi. Inguva yekuramba uchiti kana uchinge wawa wotosimuka wondotsvaga simba, wowedzera training mumaprayers, wowedzera training pakuverenga magwaro kuti usimbe. Nekuti shoko raMwari kana richitotaura, Jesu akuenda akutaura navadzidzi vake, haana kuvataurira kuti mazuva erugare achauya. Handidi kukuparidza evhangeri rekunyepa. Akaudza vadzidzi vake kuti mazuva ekutambudzika achaita se achauya, then kuguma kuita se kuzosvika. Saka ndiri kukutaurira kuti kana uri kuchema nezviri kuitika izvi zvo the worst is coming, but chiri kudiwa kuti ukunde chii zvakanzi unofanira kusimba, nekuti zvauri kuona nhasi izvi zvidiki panogona kuzongora kweya mangwana. Saka kana wange uri kuchema nekuti mwana ari kurwara, rega kupera mwoyo nekuti mwana ari kurwara. Unofanira kutosimba kuti ugone kumhanya namabhiza kuti mwana asafe. Nekuti wakada kutoneteswa nenhau yekuti mwana arwara ka, hapana zvauri kuita. Nekuti muchinda uyu werima uyu haasi kumira pakuti uya vari kumhanya namabhiza, zvaari kutoda ndezvokuti mwana afe. Saka kana uri kuneteswa nekuti mwana wako ari kurwara ka, uchibvunza Mwari muri kupi mwana arwara, Mwari vari kuti usandidisappointe mhani. Zvauri kuneteswa nevari kumhanya netsokava, kwakaziva vari kumhanya nemabhiza, ko mwana akazofa. Unofanira kumhanya Jeremiah, unofanira kumhanya kuti mwana asafe. Saka unogona kutoneta mukati memba yako, ugotoneta nekuda kwekuti zvinhu hasi kumira zvakanaka mukati memba. Mwari vari kuti usaneteswe nekuti murume anotaurisa, usaneteswe nekuti mukadzi anotaurisa mukati memba, usaneteswe nekuda kwezvinhu zvakadaro. Mwari vari kuti brace up, pfeka giya rehondo. Unofanira kuti uchanele energy muprayer nemumascriptures nemufaith, usimbe, nekuti nhau ikai iri kutoda kuti umhanye nespidi yevanomhanya namabhiza kuti uikunde nyaya iyi, kuti uikunde nyaya iyi. Da kuti tiende Mwari mukati mezuva ranhasi kuti kwese kwauri mutariri, kuti kana zvichinge zvazokuwira, ndiri kuda kukuudza evhangeri chaiyo yekuti nhau iyi inokundikai, asi haikundike kana uchiri kumhanya nepesi yevanomhanya netsoka. Iyi inokundika bedzi kana iwewe waakumhanya nepesi yevanomhanya namabhiza. Saka Mwari vari kuti rega kudzokera kumashure, rega kupera mwoyo, rega kuneta, asi painstead upedzwe simba nezviri kuitika mukati menyika, chanela simba rako pazvinhu zvaMwari. Verengai bwedhi raMwari, namata. Mwari vanokuitira zvakanaka zviro kwazvo, nekuti hondo iyi iri kuda vanhu vane simba revanhu vanomhanya namabhiza. Saka toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi, then kumberi mathingi kana mangwara Mwari vakatitendera tichazotaura kuti chii chakazomboitikawo kumberiko pamusoro pevanhu vava, kuti sei Mwari zvidaro, because Mwari pana pavana kutombomupindura Jeremiah kuti sei vanhu ava vachigarawo nerugare. Asi shoko raMwari rakanaka aro, mhinduro iriko. Saka pane chimwe chikamu chichazotera tichazotsanangura kuti sei Mwari vachiita kunge vanodiridzira munhu akaipa, sei vachimusiya achigara nerugare, chero iye mwoyo wake uri kure naMwari. Zviro kwazvo Mwari pamuromo pavo paripo pakazara Mwari, nekuti zviro kwazvo vanhu ivava vanhu vanonyengera muromo wavo unotaura zvaMwari zvisingaiti. Chero aitozoti ane chikwambo, anogona kuti akapa testimony pamberi penyu akati Mwari ari kundiitira zvakanaka, iye aitozoti chikwambo. Chero aitozoti mari ari kufidha Mwari, mari ari kudya mumba make imari yakabva kuboyfriend kana kuchihure, anenge achingotaurawo zita raMwari. Chero akutozoti mari ari kufidhisa mhuri yake akaita yekuba nezvinhu zvakadaro, anenge muromo wake unenge uchingotaura zvaMwari, asi kana ari mabasa ake nekuita kwake zvinenge zviri kure naMwari. Asi iwewe une kuita chako cheko kuti muromo wako unotaura zvaMwari, mwoyo wako uri kutaura zvaMwari, zvose zvaMwari. Seko zvichikunetsa, Mwari vati pane ino nguva nhasi ndikuudze kuti rega kupera simba nekuda kwavanhu ava, rega kuneteswa navanhu ava nekuti vari kumhanya havo namakumbo ava, kuchatouya vari kumhanya namabhiza. Saka iwe kuti ukunde nhau ikei, iwe uri kufanira kuti uchanele simba rako, umhanye nespidi yavanhu vanomhanya namabhiza, ndoti nhau ikundike muzita raJesu. Amen.